Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye weNyuSkimbo anofumura noita Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesinona kuti chaura naSkimbo paSorekondo TV. Nasi munhau dzedu chanchikupai nyaya dzakasiyana-siyana. Mambo Dhuterere uyu muimba akaimba yachita ambofa kutya asi pari zvino panguva yeCovid aonekwa iye akafitinya mudeni achitiza rufu. Zvisineiwo muimba buda iye achipa yambiro kuruzhinji rweZimbabwe achitaura achiti kune maprofita akuita system yekunoposta kuti mamerchant sendema offering apa pandotsikirana naye because anga achita ikone kupusiswa. Apa ndotsikira naye pakuti unoona kuti munhu wese ari mumba hapana ari kushanda asi unoona muprofita achitaura kuti zvoni tumira mari offering ameno kuti anotunewana kupi varume ava vari kutikokotedza homwe dzese dzevanhu tichita munzwire mega. Panzvimbo yekuti mari yamakabira vanhu mutengo wemarespirator nemasanitizer vanhu vararama uri kutoda kutoti vanhu vatoisa mabhengi vatoisa mari futi wakagara kumba hakuna anobhadharwa asina kushanda izvozvi muri paofa hakuna mari inouya garai ikoko iva vanhu ivava ndo mafanzi yenyu ivaya ndo masupporters yenyu makasavatengera masanitizer vakafa bhizinesi ravhara. Maititi uyu mudzimai anenge ari kuvhiringidzika uyu azoonekwa iye kuti anenge atori desperate for blambi mushure mekunge angasiyana naBenten wake uye waitisa achitanzana nomuiti FFP zvino azosvika pakubuda palive achipfimba hama neshamwari dzapashonchapa ticheta muzvinzwire mega. What advice can you give? You can do something. I do the connection. Baby, the new baby. Mogabatwa ne Americano. I'm not telling you. Baby, I want to be in your hands, baby. Oh, good. Baba. Swabam. Ah, nice one. Oh, Papa, give me that man. Papa, if you don't give me that man, Papa. It's a done deal. It's a done deal. I'll be the marriage officer. Just a one wedding in Zimbabwe and one wedding for America. Papa, are you for real? Is it single? Is it single? It's very single. I won't lie. In the name of Jesus, I won't lie. He's very single. Very single. Papa, I like him. Zvisineiwo pane mavhili vhena azobuda aya mushure mekunge vanga vazosiyana naBenten ipo azobuda vanenge baba mukuru vaBenten kuti aiwa iye naBenten ranga riri kuti vakwanise kuti awane mapepa ekuenda kuLondon nekuti asumukirawo music industry asi maititi vakazenge varohwa nenyeri ndopa vakazenge vakubvimbana naBenten tichatanga kuratidzai pazvaimbofayiwa naBenten vachiganza ndozokuratidzai pazvanga zvadhakwa. Then ndobva razokuratidza mavhili 11 ezvakaitika. I will marry him whether you like it or not till death do us apart. I love you. I will put the ring for myself. Jill. You see what God can do? Fuck you bitches, desperate niggas. You always talking crap. I found myself a man and not just a man. And fucking ass man. Ndibhadharewo kundinara kwamakaita. Ndibhadharewo kundinara kwamakaita ziso. Ndibhadharewo raiti. No. Wakati basa. Pay me. You never paid me. Pay me what I eat. Pay me, Zizo. Pay me for sleeping with me. Pay me, Zizo, I beg you. Pay me my money. Kukunyusa mwana mumaoko amaititi because maititi wanga wabatwa nechikara. Zemo. Rinobata vanhu vakuru riya rokuti unofunga kuti munhu ari possessed. Ngavanyare. The relationship which was there was just business and that's all. Right. Tererai munzwe panapa ndoda kuti mutereresi. Ngaendanga ndateseko ndodzora volume but I think you can understand. You can listen and hear it clearly.
Right. Ndoda kuti munzwi. Iyi yanga iri foni yaitauriranwa. Tereresa yamunzwi. Hi, Bamkuru. It's okay. Yes, and I will never go for interview also without telling you, because our main goal is to boost Zizo, nothing else. So we work together, Zizo will be known. That's our prayer. Kuchimana iteze abudiriri. Saka pane vafona radio station yebugweru, and ndatotanga kufonera Zizo ndichimubvunza so that tinongoita chinhu chimwe chete. Saka I'm with you, Bamkuru, and then I'll never go forward. Ndimakanipa mari ndikaitawo neshungu dzangu kuti mwana abudirire. Saka ndo mission yedu chese. Tisingakanganwa football club iri kusumukira inonzi Power 11 Academy. Iyo kusumudzira vanotamba bhora, mayouth ane chipo, asachito kusumukira kupi, tichita chekuisire madetails avo munongobate papo, vanokona kukubatai, vanokuteerera kwamuri moshanda mese. Kune songo vakumibira Stopi cheta munzwire mega. Vachada masongo ara Stopi namba doze kuda pa screen penyu. Mwana wachirungu. Be wachirungu. Kuita be wachirungu. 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 Mwana wachirungu. Be wachirungu. Kuita be wachirungu. Modeling step ye murungu. Mwana akoka minuke chirungu ndavutuka. Fuzire murungu. Mwana ayoma timuze murungu. Amena vasina be wachirungu ndefambira. Kumane murungu kirozi. Iko manyane murungu nditana visira murungu. Mwana wachirungu. Raskila adonetsa imwe zvikari. Chatiri chipembenene kupinda munzeve yemwana. Changa chawaridza bonde kare kare munzeve yemwana. Sorry brother, ndakakutuka, ndakanga ndakatakiwa. Ndine urombo ndakakukumbura ini, ndakanga ndakatakiwa. Paye pandakakutsika, ndakanga ndakatakiwa. Sorry yako ndakakukumbura ini, ndakanga ndakatakiwa. Chatiri chipembenene kupinda munzeve yemwana. Changa chawaridza bonde. Musara kina feature of the week kubva kuna Bravo. Apa ndo wapera nauze za nasi. Tusangana mshikamu chinotera. My brutal youth. Nyale my youth. Akunaga Mr. Polo neniwo Bravo. Atinga kundwe ne malageji kuyenda pamusoro. Kukundwa ne rooftop kuyenda pamusoro. Kukundwa ne nyundwa kuyenda pamusoro. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Tipeiwo manera ndikwire. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Tipeiwo manera ndikwire. Bravo ndinoda pamusoro kunge musoro. Pamusoro kunge bvudzi riri mumusoro. Pamusoro kunge bhivha riri mumusoro. Pamusoro kunge maoko abata musoro. Ende pamusoro panospaka. Wakagara zvako life yakanaka. Uchidya mazai bhinzi nemukaka. Chese chawaita vanhu vachichilaika. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Ini ndinoda kuyenda. Tipeiwo manera ndikwire. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. It's annoying now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimbo anofumura noita